ini ndakakwara 1973. Okay. Ndakarohwa hapa nebara ripo pari 4 and 5 pana ripo rakadai mati mune bara ndinaro ripo apa ndakarohwa apa pano apa pakabuda matumbu akabuda panze mabvi aya ndikarohwa zvese izvozvo ndikazotakurwa nana comrade Tongogara kuti vandiendese kuEgypt. Ndakaenda kuEgypt, veEgypt vakanga kutangisa kungogadzira izvi nekundigadzira apa pakavharwa nenyama yemudzimai waComrade Tongogara. Yeah, vakazvipira lombanani ngari ndobva tadi mukadzi waTongogara ira nechezi pakati paTongogara na William Ndangani pane mukadzi anga ari kundigarikewo semunhu ainge achirwara ndobva dadi bara iri vakamboedza kuti ribviswe veEgypt vakati bara iri haribviswi. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yehondo avaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yehondo avaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magori mumakomo avaka imanya dakabatesa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Thank you for joining us once again, and thank you for your support. This is the program where we talk to veterans of the liberation struggle. Vangave vana mukoma nevana sisi vakabva muno vakaenda kunze kwenyika vakadzoka vachirwira rusununguko rwenyika ino. Vangave vabereki vaibikira makomrades vanoziva kuti aiwa isusu tiri kwedu kuhwedza kuganda masungo, kwakauya ana mukoma vakati tikaita zvakati tikasurvivha mabattles akati, makasununguka zvakare kuuya muchitaura pachirongwa chino. Zvakare vana Mujibha nana Chimbwido mune basa ramakaita ndimaitumwa nana mukoma, mune nhoroondo dzenyika ino dzamunofanira kunge muchitaura. Sekuziva kwenyu kubva patakatanga chirongwa chino, pane mazita anenge achitaurwa nemacomrades vana mukoma kana kuti liberation fighters vachitaura kuti ivo, ini pandakasvika kuhondo ndakaona kuina nhingi nanhingi, isusu patakanga tiri kufront kwanga kuina nhingi nanhingi, kana kuti isusu takafamba nanhingi. Mumwe wevamwe vaitaurwa ndava Khumalo. Sekuziva kwenyu nekutaura kwamaita pamakomenzi muchiti aiwa titsvagirei murume uyu, toda kutokutendai kuti imimi ndimi mavatsvaga vaKhumalo. Isusu chatazongoita chete kuuya kumusha wavo kuti titaure navo. Baba Khumalo, makadi zvinhu? Ribozvi. Makadiwo kemi? Aiwa tinotendeza makorokota egoretu. Tese. Handiti ka? Regai nditange ndichiti it's an honor kugara padhuze nemi. Ndisati ndangotaura chimwe chinhu ndizoti kunzwa kufara kuti ndakagara padhuze nemurume uyu. Nhasi masangana navaKhumalo. Tasangana navaKhumalo. Neso takatatu ndichikuye kuti zvino murume ari kungotaurwa uyu tomuwanawo kupi toitawo sei? Zvinoitika paupenyu. Handiti ka? Zvinoitika paupenyu. Aiwa ndinotenda baba. Ndingade kuziva kuti kwamakazvarirwa baba mukakurira ndekupi? Okay.
inini mandakaberekerwa ndakaberekerwa Mukwekwe. Mukwekwe kunonzi kuRosedale. kuRosedale takabvako zvedu tati kurei. Ndakaberekwa 1942 muna June 6 ndokwa ndakaberekerwa. Mai vangu vakafa handivazivi. Asi vanobva kumwana kwavachifana. Kwavachifana vamamoyo vacho. Baba vangu ndo vandakakura navo ndikazoreriwa namai vamwe. Takasara tiri vaviri kubva mudumbu ramai. Takasara tiri vaviri, inini nehanzvadzi yangu inonzi Lisiwe Samuel Mushamba. Yakasiyiwa ine 3 weeks namai. Mai vachibva vafa. Vafa baba vedu isusu. Baba vedu ndivo vakanga vari rugotwe rwasekuru vedu vanonzi vaSiyang'api kana kuti vaSivandamukuni. Vaizikanwa Stereke. Vanhu vanovaziva chaizvo muRosedale. Ya, vanga vari munhu wanga ari munhu wevanhu plus munhu akanga aine upfumi hwake hwaanga ainawo achibetsera vanhu. Saka sekuru vangu vaizikanwa maningi. Vese munana Hozheri muya vanoziva, vekwaHozheri vanovaziva, vekwachifana vanovaziva. Saka kuberekwa kwangu ndakaitwa 1942 ndikave nematambudziko akadaro. Baba vakazoroora umwe mudzimai. Mudzimai wavakaroora ndivo mai vakatirera. Mai vanga vakanaka, vanga vaine moyo wakanaka. Vanga vari munhu anga ane moyo wakanaka. Vakatirera tingati isusu kubva muRosedale. Takazobva muRosedale takutamiswa. Vanhu vakutamiswa ndokumba tabviswa muRosedale. Ndokumba taendeswa kuChibvi uko panzvimbo yekwaNgundu kana kuti ndingarike zita racho riri padhuze dhuze. Saka ndo matakagara kwaChikanda, kwaChief Chikanda. Ndo matatiri. Tagaramo maChief Chikanda imomo. Zvakazoitika kuma early 50s uku hazvina kuve zvinofadza vana baba. Vana baba vedu 50 vanhu vakanga vakubviswa vachipiwa minda vachiitwa ainzi makandiwa. Makandiwa aya vachichekerwa vachiiswa makandiwa. Saka baba vedu havana kufara nazvo. Taive mubhuku rekwaVhudzi riri padhuze kunonzi wangobva kwaMaringire wakuenda pandingarikire paNgundu pakati apa ndo pariri yedu line rekwaVhudzi racho ndo matakakura tiri. Baba vakazodecide kuti vabve kunzvimbo iyoyo vaende kuZambia. That was 1958, 59. Ndobva vakasimuka voenda kuZambia. Vaenda kuZambia, takaenda kuZambia. Takaendeswa munhu wavakanga vachizivana naye watanga tipinda naye ndiye akatiendesa. Ainzi zita rake futi rakundikanganwa because pave nenguva. Ende plus kati umeona kukura kwataita. Taakukura. Ndiye munhu akavatamisa. Ainzi Ncube. Ndomba tasumuka vati vaendesa ikoko. Takaenda panzvimbo inonzi yekwaChief chizita chacho futi chaChief kuZambia.
ndobva tanogara asi ndoziva kuti kunonzi kuside area yenzvimbo inoenda kumumbwa. Ndobva tagara ipapo takasvika 1958 59 ipapo 58 ipapo. Ndobva tagara kuya tagara 1961 tanga tirimo tichiri kurima. 62 tirimo. 63 baba wangu takarima zvokuti zvasingaiti. Saka baba vakadecide kuenda takohwa Chibahwe. Kwakanga kuine nzara kunzvimbo kuBarotsland. Yanzi kuBarotsland nanhasi inozikanwa sekunzi Barotsland iri muZambia. Yakatarisana neAngola uku neSomali pakati apo. Ndobva vakaenda neChibahwe vakaenda vaine almost about 6 tons dzeChibahwe dzavakaenda vakatakura. Saka vaenda ikoko Chibahwe chiya vachitengesa. 1963 iyoyo vachitengesa Chibahwe chiya baba wedu ndomva vangowira murwizi muchikepe nechikepe. Ndomva vangonyura ndomva vafira imomo. Kubva 9 you can just imagine 1963 indandave nemakore mangani kubva 1942. So baba vafa ndokubva tasara tiri tese tiri navamwe takarima. Mainini vedu stepmother wangu vanga vaine hama dzavo ndevekwaTamboga. VekwaTamboga vaira Dhuve vekwaTamboga. Saka panga paine hanzvadzi yavo yainzi Samson navamwe vanga varipo. Takarima kudaro takanotengesa Chibahwe kuZambia. Taiuya kuGMB yachakanga iri kuno kusaka kuno. Ndobva tatengesa Chibahwe. Ndofunga takatengesa Chibahwe chakanga chiri about kuma 60 something tons nenzungu dzataiva tarima. Mai vanga varima nzungu dzamai stepmother ivavo. Saka Maria yamanje avava sekuru vedu vekwaTamboga ndokuona kuti panga paine mari ndokutanga manje kutirwisa. Vakutanga kuti vakutaura mashoko amwe mongoziva my stepmother vanga vasingazvidi izvozvo zvandakanda kuitiwa. Ndobva ndangoti mama don't worry tiri tese ndoramba tingosenza tese. Zvauya nasekuru ava Samson ava hazvina mhosva izvi zvinowanikwa mukati meupenyu. Ndobva ndagara 63 iyoyo tiri pakati pa63 ndofunga ngoromana August munhu akauya kuzondirecruita inini andakasangana naye ndakatosangana naye muLusaka kuMateru. Hanzvadzi yangu yakarwara chirwere chandakanga tisingambonzwisisi. Waita fanika anosvikirwa ndomva arwara. Saka arwara panga paine umwe murume aiita zvounganga aibva muno muZimbabwe wokwaMurehwa mwana wachifu Murehwa waitonzi mwana wachifu Murehwa aive ikokoko aive tera wembasha wemasutu kwaCharles Harris. Ndomva vasangana nehanzvadzi yangu ya uko aiita utera uko aiita zvounganga. Ndomva vamutakura waigara kune rimwe famu ranga riri kunze kweRusaka. Ndokubva vaenda ndokunogara ikoko. Aenda anogara ikoko that was 1963 ikoko. Ndokugara ikoko indobva tazosangana ndiri muRusaka. Taenda taifamba tichiona kuti toita sechitsvangawo mabasa zvokuita. Saka ndobva ndazosangana
Pesintini munhu akanga achisevenzera kuClains Motors. Ndobva ndasangana naPesintini iwewe unonzani? Saka ndakabva ndamupa zita rangu ini rinonzi Joel Samuel Siyangapi Muzhamba. Ndo zita rangu chairo rekuzvarwa naro riri pachitupa remadziteteguru angu. Samuel ndi baba vangu, Siyangapi ndi sekuru vanoberekani vanobereka baba. Muzhamba ndi sekuru ndi teteguru vanobereka sekuru vana baba. Ndo vakanga ivavo manje ndo mazita edu atozikanwa nawo. Saka ndagara uya Pesintini tagara taonana tataura kati iwe unoenda uri kuda ndikuona seunenge unonetseka unodawo here zvechikoro kana kuti zvekudii? Taakuenda towards 1964. Ndikati ini ndinoda zvechikoro, ndinoda chikoro urudzo. Ndandadzidza ndakandabva kunoku ndaita standard 3. Okay. Ndikati ndikuda chikoro. Uko ndingarekere kuZambia ndichiita zvese izvozvo ndakanga ndakuita correspondence. Okay. Ndakuita correspondence neRegent College. Henzi Regent College. Kuita standard 4, standard 5, standard 6. Wakati kana uchida chikoro ndiPesintini. I didn't know kuti Pesintini vanga vaine program yavakanga vainayo yezano. And by then at that time zano kuZambia uku yanga isati yanyanya kukura nekuzikanwa. Vashomanene vakanga vachiziva. Vatakazosangana navo after ndataurirwa naPesintini. Ndomva ndisindiisa ku office yezano kwandakanotanga kusangana naSandana naNoel Mkono naMataure. No, ndo vanhu vandakatanga kusangana navo vanga vari paoffice kuLiberation kwainzi kuLiberation Center. Ndo vandakatanga kusangana navo. Zvikazinzi naPesintini manje akutaura kuna Noel Mkono. Noel Mkono ndiye akanga aine posini yakanga yamunosonzwa yanga ina Tongogara anga achisevenza kuChilanga. Okay. Ndokwanga ari. Ataura kanza mwana wayo ati ari kuda kuenda kuchikoro. Zvinamene kuti tingabatsirane sei? Zvikazinzi no chisiya zita rake ane pekugara here kuno kanzi ane pekugara kanzi alright. Ngachienda anofanira kugara ari ikoko. Kana takuzotora vamwe takuwana vakati wandei tine vanhu vatinoda kuti vaende kuchikoro. Takapiwa nzvimbo yezvikoro naNkwabi Nguruma. Okay. Ndikati zvakanaka. Ndagara ndiri kumaterwe kumba kwoMukwasha tichidii. Yazokwana nguva. That was now 1964. Should be 64 mnana March February March. Ndomva vauya zvikasinzi mapepa acho ndinawo ane proper madates. Asi anonetsa kuti ndiatsvange manje pari. Okay. Ndomva dadi vana Pesintini vauya uyu Noel Mkono naMataure na uyu John. Ndomva vauya kuzonditora. Zvikazinzi shamwari iwe wakati unoda kuenda kuchikoro. Ndikati hanzi alright takuendesa kuchikoro. I didn't know kuti kuchikoro kwavari kureva chikoro chavari kureva
ndeche kunorwira rusununguko. Ndapinda paya, ndasvika paya ndobva tatakurwa. Takatakurwa naye ndingarike John. Tatakurwa nekumalawi, nekumalawi taenda nekumalawi takumira kuti tiwane ndege mu Dar es Salaam. Takasumuka muMalawi ndokuenda ku Dar es Salaam. Takumira manje kuti tiwane ndege kuendeswa kupi? Ku Ghana. I didn't know again kuti ku Ghana ndo kwanga Queenani kuna vaMugabe. Okay. Ende vaMugabe vakanga vakutogadzira zvokuti vachiuya kuno 1964. Tiri kuya muningarike meya nobva tasumuka 1964. Taenda munhu akanga ari komanda wedu pagrupu redu isusu ndiShadrack Chipanga. Okay. Akanga ari deputy wake ndiJohn Makwasha. Anga ari kuna side kunana security ndiStephen Masunungure Zvinavashi, mukoma waZvinavashi uyu akazoshaikira kuno. Stephen Masunungure Zvinavashi pakabatwa vanhu vese ivo vakabatwawo ndomva vaendeswa vasungwa vaendeswa kunana Hwawa. Stephen Masunungure Zvinavashi akazourawa nevarongwa achitobviswa kubva muHwawa muprison. Akubuda achiuya kukwekwe ndokubva vamutevera ndomubva vamuurayira panonzi paJewel mining uya uchienda Gokwe apo ndobva vakamuurayira. Saka ndo vamwe vanhu vatave tinavo tiri kutraining. Ndobva taenda kutraining. Ndokuti noenda kutraining. Taenda kutraining inini ndiri kungofunga kuti ndichaenda kuchikoro padeski raunenge uchi aba maiti muda kunoiteiko kuchikoro wayo? Semunhu aingoda chikoro ndaida kutara kuona kutiko macourses atinopiwa kuGhana ndapi. Handimaona kungofara kwatakaita ndekuti tatiri vadikika taifarirawo kuti tapinda kune dzimwe nyika dzatisina wakwira ndege wakwira ndege tinana William Danganava. Taenda patiri takuona takutodzidziswa military. Mainstructors acho ndinoziva, malisa acho zita racho ndinawo. Ndichazoti kana ndakupai tatopa training. Taona takudzidziswa, attention, mirai paline, come on line, come on, tena paline, mira, takuti zvakutopinda futi ndakunakirwa. Takuita wana left right about 10 forward left right. Zvese zvatakutoita takuramba tingoita zvema left right. Manje munhu akanga achiziva, akanga aine ruzivo rwese rwezvinhu zvatakanga tichiita ndiShadrack Chipanga naJohn Makwasha nevamwe vanana iye uyu ningarikire wedu uyu wandanchireva kumashi central cheni chimutengwende. Ndo vaiziva kuti tiri kuita sei. Ndomba tazodi tagara ndo takudzidzisana manje kuti varume tiri kunorwira rusununguko because kuti nyika yedu iyi yeRhodesia iyi kuti tihwine zvekutaurirana zvinoitwa nevakuru izvo isusu ngatisiye vakuru vachitaurirana. But chokwadi chiripo ndechekuti tinoda kunorwira rusununguko. Saka we sacrifice ourselves kuti tidi ndiShadrack Chipanga tiri kutaurirana. Ndo nyaya yavepo panapa iri panapa. Takunakirwa ka left right takuenda nepfuti chididi. Shadrack Chipanga azoti akati no training yatiri kuona isusu hatina kuvinga nyaya dzekuti
tinodzidziswa zvinana left right about 10 forward march what aiwa isu takauya kudzidziswa kuti tive tinodzidza zvekugadzira zvimbambaira nekuridza pfuti kuuraya muvengi zvino izvi zvana left right about 10 what zvamoramba muchingotiita izvi hazvisiri izvo nobva lake yatakaenda pakembi patakaenda yatakatanga yainzi hafasini tichobva toenda manje kuobenmasi obenmasi yanga iri ndokwanga kuine machina vakanga vachitrenawo maganani vari masoja saka ndopatakaunzi naashe yampong ndiye akanga ari mainstructors vedu ona naashe yampong kanzi zvamuri kureva izvo zvekudzidzisa zvekudhura zvemining what izvo zvozikanwa nemachina chiregai tiende tinodi tigotaura nemachina vagokudzidzisaiwo poshuwawo takabva taenda ndokunotanga kudzidziswa nemachina kuti mabhombo anogadzirwa sei zvinoitwa sei zvese takutotrenwa anotewa sei munoateya makamira sei zvese zvezvo takutotrenwa takunakirwa takabva kughana tapedza almost about 6-7 months tiriko 1964-65 tichibva kughana isu 65 gurupu rakarova pachinoyapa igurupu isecond group kubva kwatiri raienda kutraining takapesana naro mumbeya kutanzania mbeya ivo vachienda uko vainge vachienda kunotrena vaitoenda kotrena kupi kuningarike kucuba vaenda isu tiri kuino uya kuno ivo vari kuenda uko tauya kuno tasvika isusu murusaka takange infact takadivhaidwa kubva tiri mukinya vamwe vana change mutengoenda ava navamwe vakazokwira ndege umwe wacho iye watoreva iye wakakwira ndege yakeyo akakwira ndege yakanga agadzirirwa nemarudisha because akanga ari munhu akanga akaitwa plotted in matiri hatina kuona kuti wafamba sei ndobva wasumuka isusu ndokubva tabva kurusaka ndobva tanzi toenda kurusaka tonosvika tozodivhaidwa manje kuti vanoenda kuzimbabwe kurudisha ndevapi by then it was rudisha nesouthern region tasvika murusaka tasangana nana Noel Mukono zvekare nana John Magwasha ndoti John Magwasha John uyu Mataure tasangana navo nobva tadivhaidwa ava pavakasara vari murusaka pavanga vari murusaka vana Noel Mukono vakanga vachitsvanga nyaya dzemakembi ekuti kana tikarekruta vanhu vanonotrenwa kupi because by then zvinhu zvacho zvanga zvakatiomei ndomva vatsvanga makembi ndokuwana kembi yekutanga yatakapiwa yaive kuchunya kumbeya mumbeya mutanzania nanhasi kembi iyo ndokwakatangira ipapo kwaiti yekumbeya ndomatakatanga kuchizobva ipapo kouya kuno kuitumbi kumurogoro tatrenwa ningarika kuya ndomva ndachuzwa inini kuita instructor naWilliam Ndangana tiri vaviri tiri vatatu ndomva tachuzwa ndomva taenda kunovhura kembi yekumbeya now kwaita manje maproblems akanga aripo manje
maproblem anga aripo ndekuti vanhu vakanga vachibva murusaka vachiuya kumatraining paida representative aimirira vanhu ivavo kuvatambira nokuvaisa kukembi plus zvanga zviri zvinhu zvine security mukati tavhura makembi aya takutotraina varume muchiona zano iyi kumira kwayakaita uku pane matambudziko akakurisisa amwe atisingadi zvedu kutaura tinoona vamwe vachitodada vachitotitsvinyira vachitodii zano yakanga ine matambudziko asi rekuti tinonyeperana mukati mezano makanga muine maproblems eregionalism nechitribalism nechikamarism zvazvirimo tingangoti movement was liberation even kuzapu zvazviriko ukaonekwa uri mukaranga waipa kuzano waiti wakaonawo ari mundevere vava vasingamudi mundevere vava vasingadi munhu anonzi muzezuru kana kuti mumanyika vanana uyu wandoreva vanana ndigarikira ava vanga vachibva vanana nowe mukono vanga vachibva kumanyika chitepo vanga vachibva kupi manyika uye matauro wandoreva futi vanga vachibva kupi kumanika saka vana tongogara vanga vachiri kusevenza vachizobva vazouya nokubva pauya tatine kembi yatanga tazo kakembi kadiki diki kaive kazorwa kaive kukafuwe munhu akatraina wakatanga kutraina tongogara kuti azoziva zvepfuti munhu akatanga kumudzidzisa ndi William Mandangana neni panapo ndisi takatanga kuvadzidzisa vachizobva kwaita machina aita kuti tiri kuda vanhu vatokwanisa kubatsirai imwimwe liberation movement tokwanisa kubatsirai manhikarikire ose liberation movement vese vane vanhu vaida kunotrainwa vaenda kunotrainwa kuchina vaenda kunotrainwa kurussia vaenda kunotrainwa kunana cuba vese vaingotora vosanganisa vanga vasingasarudzi saka nyaya idzodzo dzechiregionalism nechikamarism dzakanga dzichinetsa vamwe vakasara kuenda kutraining nenyaya iyoyo yeregionalism nechitribalism vamwe vakasara nenyaya yechikamarism andimaona zvaiwanikwa zvirimo kuchina kwakaita kuti tive tinomuka pfungwa dzedu ndinayo uniform yangu yandakanobva nayo kuchina yes ndinazvo ndine chibhachi changu chandakabva nacho kughana ndinacho zvachaorodzo chibhachi changu chocho chabvaruka trouser racho rakabvaruka ndikabva nango orita no ndobva tasarudzwa takahoenda tese nayo vanana tongogara because gurupu raidu raifanira kunge rakati one day ndobva taenda kuchina kunanking ndokunosangana nevepec PAC yekusouth Africa ANC takangonosangana ikoko tese maliberation movement ose taivo tiri muchibo train but taitainawo zvakati siyana nobva tatanga kuti titrain vamwe vedu vaona kudaro nokubva vazodecide kuti vakubvako vakuenda because Angola yanga yakutonhingarikira takauya togara
Itumbi Tanzania uko. Tapedza training 1966 group rokurova iri rokurova pachinoi isusu rakarova 1966 richirova pachinoi isusu tichitobva kughana tichobva kughana 66 iyo pakati apapapa tichienda kuningarike kuchina tidzoka kuchina ndopatakaningarika ghana igrupu rekucuba richirova pachinoi apa isusu ndobva tadzoserwa manje mumakembi meya manje taakuita basa rekutraina vanhu mumakembi medu kana maiwana muine vanhu vanokwana kuita 5-10 maive munotoone laki tingauti vanhu vakotanga kusumuka kutanga kuti vachiwanda chaizvo vanhu vakaitisa kuti gurupu riwande vamwe vacho vachiri vapenyu ndi vanana Sipo ari muningarike ari muchinoi nana John pedzisa nevamwe vakadai ndo vamwe vakazouya vatakawana vakauya tiri kuningarike isusu tichitobva kuchina tichibva tasangana navo takaenda nomwe ainzi Isaac vanana Isaac Tagwirei tichienda kuchina naye vanana comrade Tongogara ivava tadzoka nyaya dzeregionalism dzandoreva idzodzo ndo dzimwe nyaya dzakakanganisa vanhu ndanditaura nyaya yaNoel Mukono. Noel Mukono ndiye akanga ari munhu akanga ari senior kuna Tongogara the same appears na John ngarikireo zvombopota zvipa ivavo vakanga vari pasiyana because ndo vakanga vari paliberation center muRusaka kutaurirwa kudaro yauya nyaya idzodzo isusu vakauya tiri kukembi yedu kuTanzania kuitumbi uko nomba takadaidziwa navachitepa vanga vavepo varume kana tichida kuti hondo yedu ibudirire tikafamba nenzira iyi yatiri kufamba yatakuona iyi vanana John Mataure wandanjirawo nevamwe vakanga vakutobviswa bozi vakanga vauya manje vakanga vauya kwanga kuine vamwe vatisina kuziva kuti vabva kunotrainwa vanga vari kuZAPU vakava vabva futi kuZAPU uku vasabvurwa semakaranga yauya futi iyoyo mweya iyoyo wazara futi kupi kusaidi kwedu vachitepo vakasevenza ngoti vanhu zvavo havavani munhu akasevenza akasumudza ZANLA kuti imire Pesintini Noel Mukono John ndotaura Mataure nana John vanhu ivava vakasevenza asi muzano havana havasi kuvaziva vanga vasingavazivi ndo vanhu vakavaka vakaita kuti ZANLA forces ivepo imire itidzi vana Tongogara kuti tizouya vakauya vana Tongogara vakazouya tava pamwe chete chakauita kuti manje ndopakabviswa pakuita nyaya dzeregionalism ndokubva tati isusu aiwa kuna vangarike tikati aiwa muri kuona zvekutaurwa panapa zvinotiita kuti tikone kuendera mberi nebasa ratiri kuda kuti tiite chingotsvangai pakati papapa utungamiriri unozvipira kuti iko tive tinoenda tisunungure nyika izvi zvava kuita izvi zveregionalism netribalism hakuna kwatinosvika nazvo uyezve hakuna zvinotibetsera muzvinhu izvozvi
ndomva vanzwisisa. Saka ndo pakautorwa ponzi aiwa chiti Tongogara ngachitora chinzvimbo chachinana. Izvo vakazoita manje isu taatiri kuMbeya manje tichitraina vanhu. Ndo pakazosarudzwa vana Tongogara, vakuitwawo ndiakanga azove chief of defense kana kuti chief of operations. Vese vanana William Dangana vanana ndomva vasarudzwa vakupinda vanana apo pakanga pauyawo vanana uyu vanana Urimbo vanga vavepo ndingarike uyu vanana Joseph Chimurenga anga asipo wakazouya sure kwahau mudiki wanga ari kusaidi rekuzapa iye ava vese vanga vasipa vanana uyu Rex Nongo na Robson Manyika ndakavatambira ndiri muMbeya ndiri representative weZANU ndichienda futi ndichitraina vanhu ndiri representative weZANU. Ndo tave neumwe ndave na comrade umwe ndave naye ainzi vanana Gwauya akazenga aendeswa kupi kuDar es Salaam. Ndokwanga achisevenzera vana Gwauya aripo mupenyu nazvino but izvozvo vanhu havasi kumufarira ivo vakangoti chiregedzai ndidi ndinozvigarira zvangu because panga paine kasegregation kekuti unobva kupi uri mwana wani hama yako ndiani. Saka paine kusarudza even zvigaro wanga wasingangoapo indi usingazikanwa kuti uri mwana wani kana unobva kupi. Aitopiwa chigaro wazikana kuti uyu mwana ukwaningi kana kuti anobva kudai. Zvese izvozvo pakaita nyaya dzakawandisisa but anyway we fought very hard kuti iko tipinde. Mukaona matraining akaitwa kwakaita ndakaenda kuChina ndikabva kuChina tikauya tikaenda kuYugoslavia tikaenda kuRomania yairi nyaya dzekutsvaga zvombo because maiti mukaenda uko muri gurupu rakati kuti munosvikawo mopiwawo zvombo zvakaringana nani nemwi mukaenda uko saka kwakuri kutsvaga zvombo kwese ikoko kunana Cuba kunana Yugoslavia kunana Romania takazoenda manje vanhu vakanga vawanda takata wanda tunga takata tatosvika kuma 6 to 1000 600 to 1000 saka takaenda tave magroup anga ari ndingarike vamwe vachinotrainwa kuartillery vamwe vachienda kureconnaissance vamwe vachiendawo kuinfantry. Saka taitrainwa magroup akasiyana siyana kunana Romania nekunana tave nezvombo izvozvo ndo zvakaita kuti hondo izosumukira. 1970 73 74 tingati 69 70 71 ndopatatanga kubvisa 71 takutanga kubvisa vanhu kubva kumakembe atatiri. Kembe yedu yekuichunya yanga yavharwa yaiswa kwainzi kumugagao ndokwatanga tave nobva tasumuka manje ikokoko negurupu re45 tave tiri 45 ndo gurupu rakatanga kuuya kuzoopareta Marsh Central gurupu re45 ndo patanga tave navanana Chimurenga nana Rex tichafa na vese nomba tati sisi aiwa ngatiendei tinoona tiri mukati asi hatikwanisika kungoenda tisina zvombo zvatiinazvo tofanira kutanga kutakura zvombo because tatave
nezvombo zvakati kuti ende veOAU vanga vakutiziva tata kupiwa zvombo saka ndokutanga kututa zvombo vanhu vakatanga vakaapproachwa naComrade Tongogara nana Matauri ndeveFrelimo. Samora Machel takambogara naye kuTanzania. Uyu president wavo South Africa tanga ngogara naye nguva diki president wavo Mondlane achibva azoputikirwa. Ndobva takutanga kusumuka vana Tongogara nana Machitepe vataura neveFrelimo vakati no, there's no problem. Isu tiri varwiri verusununguko rudzo taakuenda paya asi tiri varwiri verusununguko ngatingobatanai. Ndokubatana navo ndokutanga kutakura material. Munhu akanga ari responsible nenyaya dzematerial ndini iyeni macho nomwe akanga ari senior kwandiri handisi kuita maainzi Mataura akashayikira kuamene kana akafa kana kuti achiri mupenyu here aive kumashist ndokwanga ari kwaRusape ndokune famu kwanga kune famu rake. Ndokutanga kutakura material tichiisa mapako chiviga mapako ndokutambatira ndofunga takaita chipo chegore chitakura material zvokutamba. Tatakura vamwe gurupu rimwe rana Joseph Chimurengairi ndomba tariti vamwe ngavachienda mberi vamwe vachitakura material vamwe vachienda kumberi tichitanga kuita marecruitment evanhu kubva mukati munyika tichiunza kupi takuita izvozvo. Nyaya yakazosumudza ZANLA forces tingati vakazosumudza ZANLA forces kuti izikanwe chaizvo paSt Albert neumwe murume akaita signal yenhingari yamunonzwa yekuCentenary ari John Pedzisai aripo ari kundigarira ari muchinoyo ndiye akaita signal yepaCentenary. Ndiye vanhu pavakatanga kusumuka vana vechikoro vese vaiva paSt Albert vakasumuka vakauya ndo vanhu vakaita manje kuti ZANLA isimbe vana ivavo. Machi Central yakasevenzwa and Machi Central yakasevenza ikona zvokutamba nemutoko taakutakura zvombo tichipinza mukati muchisangana nevarungu tichirovana ini ndakakwara 1973 ndakarohwa apa ine bara ripa pari 4 and 5 pana riripo rakadai mati mune bara ndinaro ripo apa ndikarohwa apa pano apa pakabuda matumbu akabuda panze mabvi aya ndikarohwa zvese izvozvo ndikazotakurwa nana Comrade Tongogara kuti vandiendese kuEgypt. Ndakaenda kuEgypt, veEgypt vakanga kutangisa kungogadzira izvi nekundigadzira apa pakavharwa nenyama yemudzimai waComrade Tongogara ndovakazvipira lombana ndingari ndobva tadi mukadzi waTongogara ine chese pakati paTongogara na William Ndangani pane mukadzi anga ari kundigarikewo semunhu ainge achirwara ndobva tadi bara iri vakamboedza kuti ridzi ribviswe veEgypt vakati bara iri haribviswi iri
kana mati bara rinobviswa motoinda kumaexpert chaiwo. Vanhu vakarwa hondo vane experience yenyaya dzehondo vaisangana neizvozvo izvi sekunana China nekupi nekunana Cuba ndo vanhu vangatokupei nzira chaiyo kuti mukomana bara rake ribviswe kana kuti risabviswe. Manje tongogara anga achiti navachitembo zvakasinzi nonga aendeswe kuChina. Ndomba ndaendeswa kuChina. Ndaendeswa kuChina hospital ndakanogara almost about 2 months. Vakati no, haribvisiki. What we can do is tomupa matablets ekuti ridyiwe uko because rakatarira paruzarira rwemoyo rakadai so. Zvakazinzi aiwa because paanenge achifema paya bara riya rinenge ruzarira ruya rwemoyo ruri kunojunga pabara. Saka the only way kuti aite survive matablets ekuti anenge arikira. Ndingati ndisati ndakuvara zvese tina naivo vanana comrade tongogara tapinda nekuMozambique ndakutodzokera sure futi. Tapinda nekumozambique. Kumozambique vakanga vaine vanhu vakanga vachiziva chivanhu. Vakanga vaine vanhu vavo vaisvikirwa vachivataurirawo kuti apa munodai. Veferelimo. Saka ndobva tasangana neumwe weferelimo vakati Maruben, munyika menyu hamukwanisi kurwa hondo mukabudirira musina kusangana nani nambuya Nehanda. Waive painzi Karuru usapezeka. Kanzi hazviiti hamungamborwi hondo mukabudirira. Saka motofana kunosangana nambuya Nehanda. Tikati watani? Mbuya Nehanda. Zvikazinzi mbuya Nehanda. Tikati mbuya Nehanda. Tikati mbuya Nehanda vakafa kudhara. Isusu zvatozwa isusu mbuya Nehanda vakafa. Kanzi hamuzivi asi mbuya Nehanda varipo. Tichingopedza achibva kuti taura ndofunga ndakangoita about 3 days tichibva tasangana nesvikiro raibva muno muZimbabwe March Central rachipfeni. Ndobva tasangana munhu akapfeka zvitema izvozvo jira dema asingapfeki trousers vakasungira jira varikufamba. Zvikazinzi kana imi muchiti muri kuda kurwira nyika munyika medu anga ari kusaidi rekuMozambique pamadiro aMusengezi naZambezi kunana Mukumbura uko. Zvikazinzi kana muchida muchiti munoda kurwira rusununguko hamunganhingarikiri nyika hamungarwiri nyika yemusina kutanga manosvika kuna mbuya Nehanda. Tikati mbuya Nehanda vakafa. Kanzi aiwa chiregedzai kuita nharo. Mbuya Nehanda varipi? Varipo. Toziva kuti munoziva kuti kuna mbuya Nehanda vakafa vaya vekusungirirwa ndozvava muri kutaura vekusungirirwa. Tikati kanzi aiwa zvinoitika zvakaitika ndezvekuti mweya wambuya Nehanda ivavo vekusungirirwa wakasungirirwa vakabuda mweya wambuya Nehanda ukanogara pane umwe munhu atinoti mbuya Nehanda because wakabuda uchitaura kuti ndini Nehanda. Asi manje kuti musvike pamuchibhiriri toenda kuna chief anonzi Chief Chiweshe. Ndoko moenda kutotanga toenda ikoko. Iye ndiye achaita kuti tigonoonana nambuya Nehanda. Zvakanaka. Ndobva tasetawo gurupu redu. Ini semunhu achingotuta material ndobva taseta gurupu rana Joseph Chimurenga, vana Isaac Tagwirei
navamwe ndomba tati isusu ngavaende vano ndingati noumwe ainzi Masuku vanana Masuku ndomba tati isusu ngavaichienda ivo vanoona kuti ndizvipi vaenda kuya isi tiri kututa material tiri kupinzana ndomba tasangana kanzi chef comrade Kumalo kanzi mbuya Muchembere uya anonzi aripo ati upi mungotaura zvambuya wemimi munoita fanike makupenga imi mbuya Nehanda vanonzi vakakanzi now ini ndasingazvizivi because zvemidzimu izvo ndasingazvipindi ndasingazvibelieve ndiri munhu akakurira muSabata Seventh Day Adventist ende baba vangu vanga vasingambo zvese izvozvo toti atisingambozvibelieve zvakasinzi mbuya Nehanda vanonzi variko saka kwatonotakurwa vachingarike ndo vaenda kunotorwa pachiweshe vaendiwa pachiweshe kunotakurwa tichitotuta material kubva uko tichitounza pagomo iroro rekwachiweshe iroro chokwadi vaenda kunotaurwa kanzi aishuwa hamukwanisi kunodi kurwa hondo muno musina kusvika kuMuchembere votitaurira masvikiro acho ose vanana Chiodza Mamera vanana vese taudziwa vana iye Chipfeni vanana uyu mudara ariko ane svikiro ratave navo takatosumuka ivavo vanhu ivavo takazotosumudza toenda navo kupi toenda navo kuRiye vanana Chijikamauyu tatakura taenda navo Chijikamauyu taati zandandingari ivo mbuya Nehanda ndo vakazoita kuti manje tizivane naChijikamauyu because Chijikamauyu ndiye akanga ari padhuze navo vasanganiswa navo vanhu vaya kanzi mbuya Nehanda ndivava muMuchembere wacho patakasvika kwambuya Nehanda pakasvikiwa kwambuya Nehanda pekutanga nevakomana varungu vanga vabva kuridza pfuti vachiridzira mbuya Nehanda paMusengezi mission dzimba dzambuya Nehanda ndofunga kubva paMusengezi mission kuenda paigara mbuya Nehanda ndofunga it was a matter of in fact ngangoti it is a matter of about 3 kilometers vakaridzirwa pfuti mbuya Nehanda vari mumba mavo mba yavo yematare yeround yainoitwa zvemudhindwa zvevhu zvezvo vakaridzirwa pfuti varungu vakanga vanzwa kuti kune magorira ari kuuya neveFrelimo ari muMozambique saka vari kuuya nekuno saka varungu vaiziva kuti Muchembere uya mbuya Nehanda ane simba ane simba rose zvikazinzi it's either toenda tonomutakura Muchembere toenda naye kana kuti Muchembere vamutakure ndomba zvaramba ndomba vatanga kumuridzira pfuti pamba pake ari mumba achigere akagara akafunya chisero kudai anzi aiva akafunya chisero achiridzirwa pfuti akaridzirwa pfuti ndomba vamukonewa isuwo tiri kuuya hatina zvataziva vakava ndofunga neabout 4 days vabva kuridzira pfuti tasvika paa ndobva taudzwa nyaya ndikati ukanzi zvinoita sei vana vakomana vedu vatanga tatumai pavo vasvikapo ndobva vaona Muchembere uya aripo pane muti wemuuyu panga paine umwe muuyu mudiki kouya umwe mukuru ndobva vasvika kanzi isai pfuti dzenyu uko vanimoziva zviya zvokuti magorera vanhu vane pfuti amaibvuma kuti musiye pfuti ukanzi siyai pfuti uko hapasvikwi nepfuti apo ndobva vazondidaidza ndakasvikawo inini ndosvikawo nepfuti yangu ndikati zvikasidzwa kwanzi pfuti hadzindi kudati manje makuda manje kuti tibatwe moti hatiendi nepfuti varungu vachinzi vanga vari panapa vakaridza pfuti pano
moti atiende kanza kwanza muende chifu chiweshe ndobva auya kanza musaende nepfuti siyai ipapa ndobva ndati inena aurati nichiregai ndisare ndakadini ndakachengeta pfuti kanza aiyo muri kutodiwa yemwe endei apa wada kuchengeta pfuti kuti chisavadha changa chichiri chisavadha chachiripo nekuchengeta pfuti alright bcause ndaiti ava vanoziva nezvechivanhu ngavaenda havo indosara hangu ndichidi kuchengeta pfuti ndakagara kuno ndomba dadi ndomba vandamanikidzwa ndomba ndaita pfuti yakasara dzakasara kuti takangotongodzita sezvakaita ngarike pamuti pamuuyu ndasvika kuya vana Joseph Chibrenga vanana ivo vanana Tongogara vanga vadai varipo tavepo zvikanzi ndoti Tongogara uyu Isaac Tabwireka zvikazvinzi pane mwana pane maziso mana ndimbuya nyata ane maziso mana zvikazvinzi ane maziso mana kanzi asi here kumalo kanzi iye wamunoti kumalo kanzi ngave pano ndomba ndasimuka ndaenda pava zvikazvinzi iwewe mwerewe haubvumi nenyaya dzemhepo dziri pane vanhu dziri pandiri haudzibvumi zvino manje kuti uchizoziva kuti ndine mhepo dzakadii chienda pazambuko apa Mozambique pamadiro amusengezi naZambezi pamberi pacho pane svikiro rinonzi Tavatava kune rimwe svikiro guru kudarika Tavatava rekuMozambique asi raunonoona rauchagumisira waonana naro nditavatava saka chienda ipapo zvekare uri papa svika ipapo ndopauchazobvuma manje kuti iko pane chi pane vanhu vanosvikirwa vane mondo ndakayambutswa nechimadiya Zambezi pamadiro asengezi muna Zambezi zvo nomba ndayambuka kabhura bhasi yanga ichiri kuvakwa ndayambuka pandakayambuka napo munhu wandakaenda naye ndakanga ndinaye ndewe kuMozambique ndasvika ndayambuka ndasvika paya ndomba kanzi panapa ndo pavaibikira zvinhu zvavo vanana mbuya neanda naye Tavatava wacho zvese zviya handina kuudza kuti ndepapi padai kuti ndomba tarurama pamusha pemudzimu wetavatava tasvika patavatava tingosvika patavatava haana mbotidevudza zvikazinzi Matumwa naMuchembere kuti muye muzokumbira
Mota. Ai watumota isakai. Kwere. Pesa hizo ndo amsha zake. Yekani waro ndetaka takupendo wairo. Kamuni mtino kuzemu isakai. Sani mane. Kana nakia kuroga sika wapeyo wao. Owandu kazana kwa siyo chimchika zana nare. Ai wajaine kama sawe yao. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe yewondo Alvata imanya takabatesa Tichingira Zimbabwe Taigara mumakomo Zimbabwe yewondo Alvata imanya takabatesa Tichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila mumakomo For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.